taura kuti hanzi UK ndopengereni handiendeko kuyakwe aya ma100 manyowani mafriendlin acho aya apa nhasi saturday inoita kurova kuda vakadzi 7 nhasi handina chekumirira nhasi kuchinja napiwa nemukadzi kumbe naisa kukoya iyi ndomirire dzidhara dzimwe dzinyowani dzakabuda mubhengi zviri idzi keshi nomirirei ndina chekuchema inini nandicheme nhamo pataundini apa kaso ndiri kurova ndapinda neunhino uchikuda neukoko ndiri kusauti ndiri kuUK Zimbabwe kune mapoto mari yangu iyi yeyangu godya ndega Charles Glass mabhururu akanawo hanzi hazvisi kufaya handiuyeko kuzogeza chembere tiri kukuzivai makabva nepakwekwe motinyepera hanzi mukute kuno zviri kufaya tiri kumwa iwo mavhaisiro iwawo isusu titori bho malebho takarova hanzi chii smati zviripo zvese togeza neiyo mvura yamunoti haina uchena asi zvakabhadhara garai ukoko machauya morwara moita semaplay bhora moshaya vanokutorai kuti muzoya kuno tokumirirai paepot hamuna kana dhora muri kutotambura ini